Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndinotondera ndichikupai imba iri kunzvimbo yeMount Darwin kuDotito. Patakati kana zvakadai kuHarare kwacho tinenge tichitsvagei. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMukumbura kukaMutsenzere vanokuti kusitoro Dande. Kusitoro Dande store. Ikoko kataona imba yakavakwawo zvakanaka, asi chandingadi kuti muzive nezvenzvimbo iyi, inzvimbo inopisa zvikuru. Saka murume uyu ane vana masope maalbino, saka akavaka imba kuitira kakuti vakwanise kunge vachigaramo mukati zvakanaka vasingatsve. Ndo design yacho yaakagadzira kuitira kuti vana vake vange vachigaramo zvakanaka. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sinasi handina kufamba ndega. Utini mngani wami? Ngiyaphila Shumba, unjani wena? Aiwa, ndiri bho zvekuti do. So mlalelo wami omuhle, namhlanje sise Mount Darwin eMkumbura lapho esihlangane khona lo muzi olendlu enhle okumangalisayo. So indlu le ikhanya iyakhwe ngendlela yokuthi ikwazi uku-accommodate abantwana bakhe umakhi umnikazi womuzi, ngoba phela bona bengama albino. So uyakhe ngendlela yokuthi indawo iyashisa futhi abantwana kumelanga bona bachiselwe kakhulu, ngoba sibazi phela ukuthi skin sabo sinjani, sona sibuthakathaka siyabambelela ukuchisa amasinyane. So ngingakusaqedela isikhathi mlalelo wami omuhle, cela sikontinue sikhulume ngalomuzi omuhle kangaka. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mina nginguNokia Mqhele. Senkwazise muri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Maiona ere Drumas Media inedzidziso murondere upenyu. Mamuona ere Andrew Neshamba anedzidziso murondere upenyu. Zita rangu ndonzi Agostino Costa Danish Moses Francisco, Secretary for Disabled and Disadvantaged Persons Mount Darwin DCC. Ndakavaka imba inoi chinangwa chikuru, ndine vana 3 vane albinism masope. Saka ndaimbogarisa mune imwe imba yemarata, asi ndakaona kuti vaimuka vakatsvuka, dzimwe ngwanoshaya mari mafu. Ndakazoka imba inoi, asi kwandakaita imba inoi ndakatsvaga mamwe mabuilders vakandichaja pakuvaka, vakachaja manoita 150. Ndikatenga uswa kunonzi kuDolphin Park nemanda 220. Vakazita thatching vakachaja 200, zvidhina ndanatenga 200. Uye mukuvaka kwandakaita plastering neflooring zve zvakazoita izvo mari yosvika 400. Chii changa chokuti igare imba inotonha, kuno kuDande kunopisa. Saka kuvaka imba yakadai kwakaoneka kuti inotonhorera. Nokuda ndicharamba nditsvagawo zvimwe zvinhu zvokuti vana vangu vabatsike vari mune imba inoi, zvakafanana nemaTV, matoyi, masola. Sandanazvo, asi neshure kuti ndikavatengera sola neTV yavo pavanotara kuchipisa vanotaura mune imba, uku ndichitsvagawo zvakare malotion ekuti vabatsirike. Maita basa ndatenda. Makatora nguva yakareba sei kugadzirisa musha unowu? Imba inoi yakatora 4 months kuti ipere. 4 months. So total yemari yese yamakashandisa paimba yenyu ingaite zvemari? 2600.